Makadi mhuri dzimabhusana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimechitipa tikachikupai nyaya dzakasiyana-siyana dzichiitika munyika yeZimbabwe, right? Tinaye panapa nyaya da kuti tizivisane mhuri yeZimbabwe, munhu wese anga achiziva kuti zvii zviri kumboitika munyika yeZimbabwe. Hazvina kumira mushe. Tinalekta kuti yandinaye panapa comrade Nyoka Mabhunu vachiinterviewa naBlessed Mhlanga uyo ari kunzi kupinda dheri chito ari mukastodi ari muremandi, right? Muri Zimbabwe hazvina kumira mushe. Da kuti munzwe mashoko makukutu akanga achitaurika ipapo. Nezvo muri Zimbabwe pane zvinhu zvakasiyana-siyana zviri kuitika munyika zvatoda kuti isusu imi weneni unyatsonzwisisa paconversation yainge nevarume vaviri avo, unyatsonzwisisa kuti tiri kumboenda kupi nenyika, tiri kuenda kupi senyika. Nezvozvo muri Zimbabwe tinokutendai chisarai muchiteerera leaked audio iyi. Thank you. It's away, as you say. Mazuva ndingataura kune vana vechidiki ndeyekuti ngavasatengwe nemari, because upenyu huri kuuraiwa ndehwavo. Vakaramba vakafodha maoko, nyika icharamba ichimurwa nemurume uyu. Nyika ichingomurwa. Now izvozvi mukoma Blessing. From 2030 akusisina an election makamusiyaina. Vana vechidiki ngavasatengese, ngavadzidze kudefenda generation yavo. Mao veterans vakataita pawo pai vakapedza. This is our time now to defend our country. Smith angari nani? Smith chaichaye angari nani pa taxi yako badriswa. So vana vechidiki, even mao veterans ngavasatengese, because mao veterans kana vakatengesa nyika vachatadza kuona chavakarwira hondo. Vakarwira mahara, vana chavakarwira. Nokuti changa vakaenda vakanorwira vaida kuti nyika ive ine democracy. Hamuna democracy mukoma. Ani makanzwa izvo vari kuda kuti vaiti vada kumusunga Geza. Manje Geza mawana vambombata. Kana nikuti ndichachika chiko. Andisichatongochia. Ini baraba ina andibatika mukoma Blessing. Andichabatika level iro rakatopfuura. What would you say if another political party was to lead Zimbabwe other than ZANU-PF? If ZANU-PF was defeated in an election? We need democracy. We need the rule of law in our country. We don't mind which part wins, as long in the interest of the people, in the benefit of the people. We don't mind which part can run. But what you want democracy. But now you want to violate democracy by threatening a democratically elected president and saying he is going to be removed from that power. That one is not a democratically elected leader, that one. He came via coup. But he was elected in 2018, he was elected in 2023. Those are true taura zvacho kuti ipapa yaito threaten man. Vangani vana vakafa muma street nguda kwake. Are you still saying is a democratically elected leader? Iya akauraya vanhu nagas. No, mukoma Blessing. We don't mind kuti ndichamisa atonga ere. We don't mind kuti nditanga kusonza atonga ere. Hatina basa nekuti atonga ndiani. But as long zvichibenefita vana veZimbabwe. Vakuru vakaenda kuhondo, havana kuenda kunorwira hondo kuti ZANU-PF ngaira mberi power. But vakarwira kuti vana veZimbabwe ngavararame. So I think this is the time now as a country to stand together and come up with a permanent solution. So that tinoona mvura pachipechibuda. Hapana munhu anorwara mukoma Blessing. Anorapwa nemunanesi asiya kumba kusina muri wakupora. Never. Hakuna mutemo unoshandiswa nemupurisa ari pachokwadi agasunga munhu yeye gotomuendesa kujeri kuti akaita crime andi mazvinzwisana as long mupurisa yeye asina mari. So where are we going with the country? Then tochiuya kuzotaurirwa kunzanzi munangagwa ada kucheresa zvibhorani. Unomhanya kuenda kunocheresa zvibhorani muzvipatara musina mushonga. Wakumhanya nawo kopesa pa waidi kuningira. Chakakosha chi zvibhorani zvauda kunocheresera mao veterans kana kutenga mushonga muchipatara. So that is what is happening in our country. We are not going to fold our hands tichisekera zvinisani basa. Iye pane anonzi Patrick Mnangagwa. Vhiki yapfuura last 2 weeks